Wati unonzani? Unonzi Abhero savanhu kuna Barbara. Saka wati chii kuitika maraini kwenyu? Kumaraini unguri kuitika finance kai kuna ningisinzi British Cottage. Pana Kosu nemndara mumwe uyu una Satana uyu namangwende akashaya aonekwa akarara nemukadzi wemunhu apafuma kusena akashaya. Ndoitori kweyo. Saka pakaipa. Ko waita akabva kulikwa palasi. Ndiye kamudhara wacho akabva kulikwa kasi akazoti manheru kwakunoida kunoedza pafuma usena akafa. Asi kuzikanwa ndiwati apedza asi ndoiri kwekuona papo. Saka una umira bhuku? Hakuna umira bhuku. Zvese zvaitika nhasi kusini? Da. Apo kwananga kupa? Umboenda kugwangwata kaparobhurosa apa tambonotsvaka chinhu. Chinoita mari? 50 cents. Tobva parobhurosi kapa chema 50 cents chechi. Chinoenda kukomana wengorwa. Ndochawabvira kunhingi kuna baba? Dhoto racho baba harisi kubatika kababa ndatongorwa ndikavhirika baba kuti ningodai. Saka ndakatokupa dhora zvinhu zvatovharana? Zvese zvavharana hapo saiti kwangu inini zvinhu zvaita. Wari wana sei dhora? Ndatei mhaka makota peya kuna uyu Rusike. Wandatema ndazovharwa nemufeso wemataiwe akuzonditaura zvikanzi ada kutenga nyama yekupa dzimai vamunda kuti ndashandirawo pondo. Saka rimwe dhoro iwo chiitawo planning wedhoro ndiita sei nditengere mudzimai wangu nyama. Saka ndaona nditenge sadza rekubikwa reri nasonzwa mushema ndikatenga chilofu reri ndozoita plani parimwe 50 cents. Zvamuso wacho zvinenge zvavharana. Plani yepi 50 cents ko drink manje asinoona nemvura? Panozoonekwa zvedringi takatenga chingwa che50 cents. Imbonyara wati chi drink panozoonekwa baba tamboona kuti panoitwa sei panyaya yedringa. Iluxury. Wati iluxury ke? Nekuti kumusika kako unowanikwa mahewa e50 cents asi ningai kuwanda paseri pebhata here papi. Nhasi uno yauyu akuti azotengeswa mahewu. Kana achiti ndikati dhaka ubva ndadai kana usati kwavharwa matakishop kwemai. Untenga twemuplastic toma 10 cents 10 cents. Itotu tinokavha kamanje tinokavha skiri negwangwata rapo. Negwangwata nezvana asi ninge zvatovharana. Kujembe wakapedzera kudya ri? Nezuro. Kupi? Pajabulana apa takatengeswa mazuva ano nyama yekugocha yepopu nesadza riye. Saka usingoti everyday kudaroka ndobochinjwawo zvimwe. Pindo wakanga recipe kakasiyana. Ndakatanga kana H-Metro kaini. Yakatanga sei? H-Metro ini ndaifamba nemusic. Nditamba nemuchinda weapapo. Achatengeswa chambanga. Ainzani muchinda uyu nemufeso wepakona apapo wakuzoenda kuNorton. Asi Ben wakutaura? Aichengesa rasta angari rasta so aigara kusei anenge aibhaini. Ava pane dangare kwemabrera. Ngari pakona nemudhara mumwe wechikuruso aimwa mabrandise. Akaendobikwa mudhara wechikurukuruso. Autaura ndiri. Aizobhaiza kutengesa tumabhatutu twake twaitengesa kuseri. Vandi mabhatutu twaitengesa achitengesa jembiso. Asiriye uyalapa? Aiwa asiriye. Mudhara wechikuruso. Alright. Aiboti dzimwe nguva nhino paigara futi apa paigara kuseri patiri panenge motorbike apo obva ropinda kuseri uko. Alright. Kule Jones. Ini ndakurira kunoku nazigika uyu ainzi Zigi wapakona paema apa narunyara. Kuona apa ainzi rigi mwana wagoti chimbambaira. Pavherimu ngapakona pana vhitoka. Pana makovherimu. Eka ananga ane mukadzi wanga akatora ine ainzi amaisteni mfana steni ari kujeri. Mfana uningi waJoshua. Alright. Akaigara padheni ipapo achigara kuseri. Alright. Saka madhezi acho endezo yazononga mapaipa papatsangura papaita kushopa yangera. Saka kuseri kwa 6 o'clock wakasvika achipisa masini masoseji mapai airasa matsangura airasira padhuze apa paneni ngiri iyo jurori baba pane mbamba ni msasa wako papa. Nobaipisira area ipapa ndara matsangura ani ma truck shop kumajubeko kufratsu. Taura uri kumziya. Saka ndaiti nini ndikati nini kunokuka tobva tanononga futi pana dhumbu chena pa Kenny Rasta.
paningi shop yesilver ningi mukarati mukaradhikeni rasta saka paibuda chi mastafu tobva taenda kuti kwarobrosi papa panenge mukakawika ningirisinza kamuhacha kanenge muhacha here kamukuka uyu kamuti kakari pakebena peter robrosi aibudisa museni makorokodhayo ayaye zizimbabwe maningirisinza achikirasa ipapo airasa mutara ndikutaura murungu iye aizadza mudhiramu zvekuti taizoenda manje tozoenda kwachibataura kwekwenoti ashiri nematripikechi nezvigirimbani yes sapa kuzonokurosa udaiwo vazhinji madhara aenda nomwadoro apapa muhovhorosi awo aiumburuka pakuzonokurosa apa nekuti wandikutaura mugocho wandikutaura iwowo weningi wedoro iroro rine furo pamuromo apa haata ukamwa hwani pakunokurosa beatrice babaka awo aidhaurwa che chainzi chimagi aizoitwa chemba nevanhu chechi icho chichiyochi haukosika kurosi pana zaritapa pakunodai pakuyambuka kuya kunokwa hawairohwa chete magara esakapera akazopera nekuzoisirana nduru yegarwekai mumaningirisi amaovhorosi nokuvharana kwazvakaita vangakurayana pachezvo vangakurayana madhara echirudzirudzi saka kunoko watunoziyana nani uno muraini hama dzako dzikuno ekunoko ndikaona mufesi wangu pakona ipapapo uyo angashengeta ukuyu marodhirana ipapo anenge akuenda kunotona kugara kunotona umwe wacho rasta aitengesa ipapa chapo ko kuna 30 kuna 30 nyaya iri kuitika mani muti wakatozotema unoziva yelo yelo vibes yelo angaiti mukuru wangu airovana naningi tinsini nana uyuyu anonzani awo achibata maikika akarohwa kapa anenge apa kapa abva padheni pangu kuna bhabha abva anorwa pamobile nemotikari avhara kepi kudai kaketi arohwa nemukoma wake kaningirisinzu ainzani mukoma wakewo wekuna 30 ane zita rake anonzani koyo aimurova stereki angari mujaintu ofamba nemabhenzi kuna 30 saka yama kucheche hama dzangu chaidzo tetezi ndo wanzvadzi yababa wangu iripo izvi zvinoita senge notwanya-twanya tetezi yangu wanzi amairoitika kova ikuingirindi chicha havazikuru ava yatika muhomsi havasi kupa kana koshitomu matenesi muhomsi mundara ndiye ari kuchena ega ega chichichi staira chichi rachekeresa ningirisinziyo tetezi vedu hapana kana chisendra bobhiswa nekuita kwacho kwese anonzi zita rake ati akazonodanana iwo tetezi naningirisinzi benard marios wokustodatiko ivhika ainzi mwana wa benard mariot inga nyaya dzaunoziva dzakawandisa asi hana kubvisa muti wakatozochekerwa ini ndatemu makotapeya unaona akachitasasa makotapeya apa pataime yandapfuura muti wakatozochemwa nenyaya iyoyo kuti ini ndakazotema akasaga kare makotapeya muti wabvatemu saka udheni ugara na ipapo handogara na blazi yangu iye pabhucha papa uyuyu kuningikwa kublue baka imwe blazi yangu inotsvagira dzimba iyi pana maisa vanhu papapi pana bhabhara hata ndindakaviga here mupanhaningi uyukwa uyu seichinja kako kuuyuyu kumbudzika muri kuyoka zvarini pane makore manganiko seichinja shaya pakaitwa disco kapa ipopa pana chatima pana rechi iye otoziziva wanga uripo saka munondasipwe makatengesera pamutengera vana vese maaiskirimu mabuda kunotakurwa matisara vana raini avatengesera makoni maaiskirimu vanavo haisi 200 yakabuda yese asi shonga uripo auziva zvinhu zvako awa indinini pandakwara gumba pandaimbwa naJaha Fraser second term 2017 asi ndindi kunzi abhero mhoro usikuona izvezvi Jaha Fraser kubva paro nhamba inonzi hanzi chitu maalbum akaita aya hanzi apedza kuita memanja ndakamutaurira ndakati ase kuri mboni kweyoka mari abva ati mari ipi ana machese izvizvizvi ari mari yangu ndopauri kunzwa nyowani yamacheso inonzi hanzi uchada pane zvichada hama asi kana utarisa mashuro pane song yakaimbwa naJohn Chibadura yekunzi ungadadi hako iwe ungadadira aniko ukadada nemari yako mari unodya ichipera motikari ine rufu chii
somanzadhevera vhazi imba yake akadaidzira kuti ungadadire inini ungadadire chii kana une mari yako ndeyako zvese zvauinazvo ndezvako iwe saka macheso manje aipidigura vaakuimba chi nepakewo asi magitari ukada unotarisa papinda zakazaka apa ndopanozama porisha zvinhu ngasa mupana mwakwezwa zvinonzi paita shoka macheso achiridza kunozara ndekwa macheso makingwazi anenge asina handiti nekuti nhasi uno ndinapinza kamupana Peter Moyo kapaskiri ndikati mupana rova tambo zvebhora siyana nazvo notyoka gumbo rova chi tambo nekuti zita ronzi Dewa ihombe saka mupana wayo akurova chi tambo akurova magitari bhora asisi kwa ground kwasadomba nekuti ground kwasadomba kaKingston okay yakavambisa ground rere kuti rimuke aiwa iri bho waita bho saka une phone number foni mazuva ano yakadhakwa akasi ndinoda kuti ndigadzirisa unopa ndinganoda kubata vanokuonera mukufamba mutosangana mazuva ano handisi kukuona ika kubrubha kwenyuku nekwajaburani handisi kukuona ika nemotenyewa iti asi ndaidzara sangana alright kufamba imuntu rojumana waita bhosha